Nyaya yenyu iyi zvairi kuda ingondipa ka 20 kuti musaenda kumaseo. Ingondipa ka 20. Ndikupai mapiritsi amanyorwa nadhokota ndosiva pasi. Hatiti zvezvitupa kunoku. Tinoda passport. Chinzi wakamufana wangu. Ndipe 400 rands. Ndikupinzeni pamusoro pebridge pabhodha chaipo. Very fast. Kana isina kukwana chingonipa 5 yacho iyoyo. Waudza kondakita kuti driver ndibamukuru wangu. Tiketi harina basa. Ndiri kuziva kuti mabhadhara $7. How fast do we hear of this? Hello? Uya nechina kana pane madhira unoda ndinenge ndiri padho. Ndine urombo muvadikani. CDF yaya yakazotadza kuuya. Saka pachakaipa. Mbeu yedu yaya yakazouya. Saka mouya kumba makabata mbudzi. Muchitora mbeu. Ane mbudzi yake achipohwa mbeu. Hello sir? Yes sir. You can give me 2 million. Then ndobva ndapa company yemtenda. Yes sir. Yes. Makati zvini? Papisa. Change yenyu ye 30 cents per day ndomwawo drink. How fast do we hear of this? Thank you very much. Hello vachoka. Mupewo zvitatenda gaba reupfu ndozokubetserai kusakura neSaturday. Maita basa. Maita basa. Munongondipa 15 chete. Rakanakisa iri. Wamuda shoti. Munongotora irori. Then motondoricheka uko. Maricheka uko. Ratova shoti. Zvimapisi zvacho namotosonesera zvikabudura zvevana.